Dudzai. Dudzai. Kuchi. Eh? Chi. Esse não curou. Hã? Isso. Daí vai Dudzai. Corta seco. Eh? Chi. Você é uma cena de jogo da rua. Qual é o taro do curvara? Eh? Dudzai. Dudzai we. Dudzai kushedzwa na mama kumba. Mama mi yamona Dudzai zvari kutiitira pano. Ne Dudzai ukushedzwa na mama mbamuka. Kochiko. Heiwe. Morning, Auntie Dudzai. Nditambidzai remote iri apa. Kwenda. Hanzi mama karara panze chii chikunetsa? Ndiri kunzwa allergic nemenopause. Ndochii ichocho? Mudumbu mangu muri kubvunduka. Why? Chando. Kazhinji ko kana ndinobatwa nezvakawanda. Munofana kumuka mumwa mvura inodziya. Anyway, Auntie Dudzai, ndida kutaura nemi nenyaya yekuti makasara panapa makapinda bedroom. Murume wangu akarara. Ndati ndiri kutaura. Murume wangu akarara mubedroom, makapinda imomo, akamuka makuseni akakuonai muri paside pake. Why was that? And you know, and he drinks. And anogara akadhakwa, paanorara anenge akadhakwa, saka maizviziva kuti akadhakwa pamanorara mubedroom. Aiwa, handiti ndigirini vaiti vakauya vakadhakwa, ndopinda ndovadongorera, ndobuda, ndopinda ndovadongorera, ndobuda. Saka pandakazopinda ndikavachivadongorera, vaitoda tight security yacho, ndopa ndikabva ndangobatwawo nehope. Ndinangana kukana zvandakaita nenhavo. And Auntie Dudzai, munotonedza kudhila nemi type security yechi yamunoita munhu akarara. Handizvidi izvozvo zvamakaita. Ndakuti nditokudzai nhasi ende makazvitepa pamufe makazviita futi. Handizvidi ende futi haazvidi. Mazvinzwa? Learn to respect varume vevanhu. Kana muchida zvekurara mubedroom endai munotsvaga murume wenyu murare imomo. Sorry henyu mama, pakakanganisa. Asi pandaingoti ndikutongoitirawo zvokuti unoziva kana wangosiyiwa pamba unoda kuchengetedza munhu. Ende handitozive kuti hamuzivi maboundaries enyu here kana kuti chii kana kuti chii kana makasara panapa. Saka mubedroom macho munodii kumurara kana ndiripo? Ende anga achitopopota achiti ndo zvamakasara muchimuitira panapa haazvide. And kana maifunga kuti you're going to do anything na Andy, he is not your type. And ndirikufila kunge ndakutodhila nemental case panapa. Chimboendai for a Christmas holiday. Musadzoke kusvika ndakufonirai. Christmas and spend Christmas. Aiwa, Christmas and spend Christmas. And then I want to be alone panapa with my family. And the Christmas and mimi ni vanhu vakawanda here. Mimi ndoda kubatsirikana. Christmas and spend. Christmas and spend. Auntie Dudzai, the reason why I tolerate you is handidi zvekuta basa. Ende ndimi chete munhu anogona kunatsotsvaira mangu muchidhasta masofa ese muchibika chikafu chakanaka. Chete
besides that muda urutsa saka rutsai koma sei musi asiri kubuda marutsa acho ndoenda nchiti menopause mune drama rinotondibohwa chimboendai panze